Jesu tiri kuya kumusangano wegore, ngara wanga ifambe. Ndafara kuona madzibaba Mose wauya kuzotisigira. Maswera sei nemweya mutsvene kwamuri mese ikoko. Tasvika kunonzi kubhonda kwa Chief Mutasa. Tauya zvekare nevatungamiri vedu vanoti baba Amozi, vaprofiti vanoteera baba Amozi, vakakuta baba Amozi. Tauya kuno kuzosangana nevana vekuno kwa Chief Mutasa vanopinda Johani Masowe chishanu. Tichingovazivisa shoko rimwe chete iroro kuti munhu wese arofana kuenda kumusangano wegore. Saka ndivo vatungamiri vedu vamuri kuona. Ndina baba Steni vekuno kubhonda amene vane mashoko avada kutitaurira. Rufaro kwa muri. Amen. Rufaro kwa muri. Kutanga ndafara kuti ndina baba Mose, mutungamiriri wedu tose. Saka kuno semanikare nditatenderana na baba Mose kuti kutangira chisuko hauna Tsakambe, Katiyo, Mozambiki kubira kwa Timba, White Elephant, kuuya kusvika munana Manika Bridge, kuuya kwenda munana DC Macho kuya kuno kubhonda. Tose tichabuditsa vanhu masangano anoita 80 kwenda kumusangano wegore. Jesu tiri kuya kumusangano wegore, ngara wanga ifambe kuti watema wayambuke. Ndaitorwadziwa kuti tinofamba sei tisina mari, wana hawasi kutipa mari hawana. Saka tiri kutofara kuti isai mabhazi awande tigone kufamba nemweya. Koni ndiri mai Musadare padhisti. Ndafara kuona madzibaba Mose wauya kuzotisigira. Ndinonamata nemukuru wangu madzibaba Ferodhai. Ndatenda hangu. Amen. Amen. Ndiri kuya kumusangano wegore. Musangano wegore. Maro kwamuri. Tinonzwa kufara zvikuru zuva ranhasi. Tirimo muManicaland. Tabva muMakoni district. Taona manyore evanhu. Tava munhu munonzi muchiko muno. Mutasa. Munonzi mani? Mutasa. Muri vanhu vemamutasa here? Hamunobva nemukuharare here? Muri vekupi? Mutasa. Muri wakwamutasa. Saka taamuno mamutasa. Tanga tichikutaurirai kuti kuna nonzi musangano wei? Wegore. Kuna nonzi musangano wei? Wegore. Ima muchiti maingounzwa asi mamusina mbokuita sei? Samera. Mamusina mbokuenda handitika? Saka tawira kuti gore rino muri kuita sei? Samera. Saka tinoda kuti tiende kumusangano wegore. Toda kuti tirambe tichinamata pamwe che? Saka mashoko edu ndekuti tiri kufara kuti taona kuti kuno kwa Mutasa munoda Johani Masowe sangano rababa Johani. Musangano manga musinganyatsounzwisisa, maifungidzwa kuti kuna vanorambidzwa, kuna vanobvumidzwa. Asi takuudzai kune musangano wechi? Wegore. Saka aiwa 26 to 30 August munhu wese kumusangano wei? Wegore. Tinotenda musangano wegore ngauende mberi. Tita Bengo ma, warumeza muso.